Chiti haso yo vira moto senge gena to idama yut senge mwe yawe kufema. Ya, ondi woni ndichichema kana ndiri muhaso ondi woni ndichipema. Zviri muropa, zviri mumapfupa zvinenge poke yakagochwa zvine mafuta. Zviri muropa, zviri mumapfupa zvinenge poke yakagochwa zvine mafuta. Zvona kuti zvakazobva basi. Vanhu vanonakirwa. Shamwari vanhu vemuZimbabwe vanonakirwa shamwari. Vanhu vemuZimbabwe. Vanonakirwa. Vanofara zvavari vavo. Vanhu vainakirwa zvekuti takashamisika. Hanzi vanhu vemuZimbabwe vanonakirwa. Munonakirwa boisa. Alright, mudara. Problem ndinoblema brand dzangu. Cause vaisatamba nevana vezera rangu. Vezera rangu vaiita kunge vana vangu cause vana baba vavo vaivashamwari dzangu. Mad! Hello people, hello people, hello people, and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Tripana upache fiti fiti pa television yet no tangwa fili zona chaki rizo tichaga tarenda mnyeka Zimbabwe. Muzora na asindi na Moka Makaniga. Luta ja artist alikupisa za manje manje. The baddest artist, the fastest rising artist. Wandina yepana wananzi Moka. You know, kana machinga a celebrate. Tinotraya by all means kuti muriche, tinotraya by all means kuti tizive more about life yake. Samuzora nhasi ndamutsvaga akati mukoma no problem ndikuuya. Saka ndine makwestion akawanda anova angaminawo, angandinawawo, angandinawo inini. Chiti no ndakasangana Moka da kumubvunza zvakati. Saka nhasi taona mukana wacho. Saka muZimbabwe ndinokuratidza Moka muchirongwa, Mr. Moka. Isai. Wagwan. Ah, boba. Makanika. Eka, zvirwite. Ah, mukupisa mudara. Sada. Ah, mukupisa. Nzwa inini. Shure. Mudara, madeza pfura, takwana muchitrenda mavideos enyu, muchitrenda, makapfeka uniform yebasa. Muchirova mangoma chaizvo chaizvo zvakava zvinhu zvakashamisa muZimbabwe, zvakafadza futi muZimbabwe. So muZimbabwe ngade kuziva kuti anomunzi Moka ndiani, real name yake. Moka. Moka and Moses Means. Moses Means. Eh, nonzi Moses Means. Alright. Moses Means akakurira kupi? Moses Means akakurira kukadoma. Kukadoma. A ghetto KD ndo randakakurira. Alright, ndo kwamakadzidza. Ndo kwandakadzidza. Ndapedza zvese izvozvo. Ndo pandakazouya mai ndatanga kushanda kumukuma. Alright, alright. Ndo matangogara ku Heathcliff. Ndo ndatanga kugara ku Heathcliff. So now you are based in Heathcliff. Zvamanje manje ndimu Heathcliff. Zvito da. Alright. Vano Heathcliff vari kufara nayo zvisingaita. Ii, vano Heathcliff kana neno ndiri kufara navo zvisingaita. Vano Heathcliff vanoda kumbozozwa zvekuti KD izvi. Vakabva vangoda kupersonalize vakati ndechedu. Ndechedu icha. It is good. Saka music makazotanga rini kuimba music? Music. Ndainyora music. Alright. Ndaingoita music yangu yekunyora ndiri ndega ndichiriyeza. Alright, alright. You see, but zvekurekoda ndofunga nanango rekodhawo ma 1-2 zveapo neapo. Alright. Chezvo. So achiche kuti sekurekoda mudaro. Chaita sekurekoda ndechekuti at first ndaifungidzira kuti zvinhu zvandinoita zvina basa. Ndunyepera. Waingozviita hako but uchifeel kuti ah maybe no. Wasina confidence. Ndasina confidence nazvo zvekutodaro da. Saka confidence yakazoya papi? Confidence yakazoya zvakaitika manje pakauya confidence. Munhu akandi build up confidence ndikulezi yangu. You see, paiitika zvecup clash. And then ndakambozotaura nandiri pagraft chaiziya. And then ubva wandipinzira. Uya andi ndobva ndaenda, ndobva ndasvika. Ndasvika paipa ndakabva ndanzi vakomana ava vari kuita zvavari kuita. Ndakati unoonani zvakanzoona levels. Ndandaenda ndandonoona levels. Ndakati mudhara ndiri kuda kumbopinda awapo. Pari kudiwa chii kuti munhu aite se apinda apinda. Zvakanzi pari kudiwa $5. Ipapo nhasi torina $5 yacho. Ndandaisiya kugraft. Pandakadzoka manje kutimu rangu. Ndakati cool hanzi pari kudiwa $5. Kule press wakabva toiburitsa $5 wobva ndipa. Hansi kuda kubvaisa ndozvinhu zvakandipa power. Waiziya. Wakaona someone achitobhiliva mauri zvekuti arwadziwe kubudisa mari yake. Kuti iita zvauri kuita. Ndiye munhu akandipa power here.
ndakabva ndafeel kuti kana mumwe munhu achindisimbisa so saka ndisikuita zvinhu zvisina basa ndokuita zvinhu chaizvo chaizvo kuzi mumwe munhu mukuru aprefera ega kuti hamufanira wangu chimbobaya chimbobaya ipapapo yes akandipa power munhu yeanzi kulani kule presi angle presi angle presi bikapi no self angle presi makaipa what sometimes my life munongoda ngoma nokuti chibaba makaipa ya zvifu aiziya ari kuti iwewe ukuita iwe ika yakaipa ini ndine team yangu inini ka kuti panakatanga kufunga zvandikuita zvinezvi the one person one the flips so angle ndi king makatoipa yes akazodudza later manje kuti ha apa ndopo waipa manje so in life kuti uzviite ka panongodo someone anongokudza kuti ano chibaba yamukuita iyoyo ka ndiko pakaipa ano vanopa power vano vanopa power uzotona vanhu achitaya kuti no ufanira kutenderedzwa nevanhu vane negative ufanira kuzotona vanhu vane positive mind vanokusimbisawo vanokusimudzira pangu pacho kokuti muzotanga kuenda kumakanika mudhara kuti mekaniki makatanga sei ndakatoenda kuchikoro alright nandiri kumupfure alright kumupfure ndiko kwandakaitira wane mota dzao dzikakuzogadzirwa yes, makuseko kudziendesa mafana kubata moka panopera interview ino inamba dzake dzinenge dziri available mapejisa anowanika anenge ari available kuti musapote futi bcause makasapotawo makaya makasapota grand rack which means iye akwanisa kuwanawo mari yekuenda studio akwanisa kuchishotawo mavhidhiyo ane quality akanaka anonakidza anenge ane mari womuhomwe ino kana uchifunga ine mari muhomwe zvakasiyana nekufunga usina saka mudhara inimbuzi kutange kuimba ndakanzwa pandaiona vaenda pandaiona pamaibvunzwa muchitaurawo it seems as if mairowa hip hop but vanoona kuchi sport makanda makanda hip hop mamagana mitorwa dzimudhanzo here kana manyichirowa hip hop ndairowa hip hop alright ndairowa hip hop saka izvi makurwa dzimudhanzo kana muchikurwa hip hop but meda ngoshandisa mukano naizvezvi ndichiri kurwa hip hop alright hip hop ndo music yandotoimba but zvakaitika paipai ndakapiwa beat dzimudhanzo and then Beatrice imdzanzo rairo ndinori lingisa ne song yangu yeipo zvozvagarana correct vanhu vakatonakiro alright eh ofiji zimdzanzo asimdzanzo ndotoida zvekutoda ndotoiterera zvekutodaro zimdzanzo ndo music yemnyika medu remember ndo yedu inoyatsobatika kuti i music yedu e generation yedu saka zimdzanzo atifeta kaidisa yebo it's not that simple but mdara satamenda kure ku maybe kuna vanhu 1 2 3 4 vasikuziya video yenyu yaka trenda marowa freestyle mona botrero freestyle panapa vanombonzwa kana pana vanhu vasina kuona that video vakushamisa kuti kakomuna kunza ari kupisa we ari kupisa papi ari kunza aka trenda papi bombotrero kana akapela akapela ke same same studio ndo zvatizorowa ndo mangwe kumbere but yeso song yedi wari taisimbisa haso kapeva chiti haso yobvira moto senge gena toida mayut senge mweya wekufema yeah ondione ndichichema kana ndiri muhaso ondione ndichipema zviri muropa zviri mumapfupa zvinenge poko yakagochwa zvine mafuta zviri muropa zviri mumapfupa zvinenge poko yakagochwa zvine mafuta haso ndakaitanga long ago ndiri mufana apa ndichigara nagogo tatengesera vanhu nyama yetsoko tichivati ibeef young kidna sport varipo gogas vanga vatori bof saka ndini ndaiendo novatsvagira chikafu ndichisvika vodetemba kuti mazviita mof apa vaira tsoko vadonha mazino raf problem ndino blema brand dzangu cause vaisatamba nevana vezera rangu vezera rangu vaita kunge vana vangu cause vana baba vavo vaiva shamwari dzangu manje mwana mudharaka amunorova that song ndakainzwa so ndakadakirwa so ndakadakirwa aiwa makaipa king thanks makaipa sandira inspiration yenyu yakabva kupi pamoti ano munhu wandakanzwa uyu ndeuyu akazoita ndizotanga kuita se kuzorowa maworks mostly muno muzimbabwe munhu akandiinspirata nyange nanhasi mune ndinowana inspiration yake kubva kumusic yaanoimba ndiWingy D alright Wingy D ndibaba vaive 200 kungoti yaiwa uyu munhu ndiani tofanira kuva respecta tofanira kunguva respecta
what I told you. But internationally, pamwana va indi inspirator internationally. Kuna Kendrick Lamar na J. Cole. Aibavo nyakwena nasi futi ndinovatera. Yeah, ndinakirwa na vanhu vavo futi ndikunyepera. Right. Saka chirwero kuti vanhu ivavo na Nipsey Hussle. Right. Vanochiziva vainonzi vainzi Nipsey Hussle wewe. Aenda ndovakete. Ndovamo futi vavo. Alright, right. Aiwa ndikubabate pavo. Ko ndakanzwa masikiri akaposta achiti kudzai moka kuti aende 16 bars. Muti kudini postio yaonera postio. Eh, ndakaiona. Samuti kudini orenya aita vana masikiri. Ah, ndinana problem nazvo. Ana problem nazvo. Mana problem nazvo. Ifukana masikiri vachitoda hapo. Totofara madhara kae ma elders zvekuti music industry ama baba ya shibaba right right nda right ayo ipapo ndabafara boss response ya baba ka yakanaka singaiti boss afana achino pata ata basikiri baba ora dhiri baba jijido ndo but ndashifara baba ndara ko kama wenyu mimi na Tembo man na tifandani boss vakumana toza kuti ma legend vano simudza ma artist but pa pa ne ma artist akawanda vasimbe zvifo vakumana vakakufarira kudarika mafarira ndakaona ino achita vamwe vanhu even the way akazokusimbisa ndazoona makuti imwe song kuchusport chinjakaitika mamagara muchiwirirana mina kukama wenyu here kana makatanga kutozivana pepe no tatanga kutozivana pepe but I respect those guys zvekuti vanhu vaivaiva ndongokwanisa kuti God bless them mwari ngavakomborere because you know hazvisi easy kuti munhu wangotanga kungoziva ipapo tatongotanga kungoziyana pacup clash andamu kunyepe istai vangaziva zvaya zvekuti unochinzoti fantani ana Tembo man vanhu vaompeka vaivai vanhu vanorema zvekuti kana even inonda itochikawo ndofunga ndingoziya kuti uchangosangana ne mabiga avanhu aya ndo mabig names waona manje yeah, but but they welcome yakakuita ma one iyo kana inonda katoshamisika so you know zvipo zvatinopiwa namwari zvakasiyana ona zvakafanana na Fantan ane chipo chekuona pane talent chipo chake chakatopiwa namwari chekuona kuti apa pane chi pane chipo vaiziya and Fantani izvezvi ndiye munhu atondipusha zvekutoti ndakutozivikana mukoma Tembo man ndangotanga kungovazivawo ipapo but ndinofila free kuvaudzwa kuti mukoma Tembo man apa pakadai ndoita sei avarwadziwe kundibatsira nyangwe because ndichangopinda muindastry remember ndichangopinda muindastry and vanhu vaya vane experience yakanyanyisa zvekuti yes saka if kana uchikwanisa kutoenda kwavari vachinonokudzwa kuti aiwa wakamoka apa ita so vanhu ivavo ndinovada zvekutodaro kuzi vakandikoshera and chinchega chandokwanisa kutaura ndikukunyepera mwari ngavakomborere vanhu vavo varangu vachiendawo mberi ndakaona peji rako rakasimuka so fast yes saka kunzwawo sei nemasimukiro akaita peji rako fast because 5000 asi mafani simdarakuona uine 5000 followers asi mafani sematist akawanda ariwa maworks but kuti aite 5000 but last time I checked your page yakaba 35000 yes saka ndikudiwo una mafanzi akwa kusapota nasapoti yakadaro unoti kudiwo kunzwawo sei mafanzi angwa ndomada zvisingaiti ndovada kutodarika madiro andozviite saying that isema vanhu vava vanosapota shamwari ndakazviona nyange kugomba kuti aiwa vanhu vanosapota vanhu vava vakandikoshera zvisingaite kuzi zvinhu zvese zvandichange ndichizoita pamberi apo ndichange ndichiitira ivo kuti vafare and ivo ndiro vafarira kuti vari kusapota aiziya ndoda ivo mazikomens avanonge vachiisa mazilikes vachipa mapost enyu mawani aiwa vanhu vava ndovada zvisingaite and ndine futi imwe belief yekuti dai papa sina futi mukoma Fantan na Godfather Tembo man andaifunga kuti peji rangu rachona rainonoricha cause ndivamwe futi vari kubetsera
You get the point. Yeah. I'm off to work bet here. Well, it's September man. I'm support my yours. Did you want to pinch, Babu? Tabota or Cup Clash. Chona Page Babu. The one among my fans are right. No, Mocha. Signed the G. Clash. Yes, sir. No, Mocha. Okay, Clash, you are GT. On what you end up Clash, we're going to pay Zana now. But in the last one, it's a team. You have seen a team. I'm going to win. I owe my advice. I've got close to you. And I'm going to advise you, which we're going to do. I'm going to decide to quit. So, I'm going to go to my fans. I'm going to sign. I'm going to go to my fans. I'm going to end up. We're going to farm by say. Yes. Tishaisa mafanza angwa iti ndisa yende. Wangwa right kuzi oka unamuna taura chini. Ane vision rakira aninga chuona. And aninga tumbo meditator. Obwa wanota moka usa yende. Waona. But kuti tisa yende manji. Panga remember first thing you need to see was a Cup Clash. Remember what one would was from this year? And get Cup Clash. Any Cup Clash. One. So, two, could you decide? And this is a shake of Cup Clash in any. One way to the chi, kuna Godfather Temple Man, Nana Fantan, and what you never can introduce. Cousin. Kuzi vanuaizo vamo vanuaizo bulgani pfungwa yekuti moka na kwenda Cup Clash ni kutaka sabotage kwa wana vamo anundo zvaizo wana kana kuti vanuaizo wana kuti moka akuzvikudza waona vamwaibva kuti moka akuzvikudza wana ofich zvanzinga ndo zvanzinga toite manje kuti tisatoenda ku Cup Clash man ndozvo kutionesa saka kuti ndisaende kana ivo vachona ana Godfather Templeman Nana Fantan, where is with the G? Why do I panic a sell out? See, at a sell out movement. Wawona, cause the official could never move on Wakatungo. Remember, Kunaman Wakatungo Vingamo to don't know more now. And to don't know more, sure. But we always with the G, even Shamoka watch. That's like, so I'm saying, that's right. Pamashi came to perform a boss, come on a clip card, you can go on our poster. Wango to Jungo Pinders, or should you watch it? Baba ma watch it on the border of wire. Zuganda Fidel, we are to Pindo. Uso to a imba. Sayan, I was already the house of Baba say. Van Rano Nakiro, Jari, and Wim Zimbabwe, Nakiro, Shamai. But Wim Zimbabwe, Nakiro, my father, so I do have. But my Nakiro, we take a shabby. That's what Wim Zimbabwe, I don't Nakiro. I'm no Nakiro, boys. What I do that. Tati mbwende chena ma wakes. Saka, so far, mbwende ma wakes agada se. Mbwende ina album, mbwende kutibuti tiri. Mbwende singu, ma singu, mbwende kutibuti tiri. Ma video, jukufa ma se. So far, pane ma singles. Alright. But, siya zanga ni mbwende kutu, music nda inyora. Tutu ni album. But so far, angwa, sanda kuziyo tuchia ituwa rini. Nika uziwa, nukuziwa. Wakari wakadzirira patikana nguva yakusvika tichavaudza. Aitwa kwa ma videos pane video ra tutoit. Remember pepe vanhu vakaudzwa nezve burning fire. Saka burning fire ya padhuze kubuda iko zvino zvakutobuda. Aitwa burning fire yakutobuda. Aitwa saka ndakuona tizoni pane mbvunzo ngada kubvunza ndika kuti mudara imi mune makore mangani ana kuwanda zvavo but zvekutoti tichonzi tiri kutoshanda music atingazotadzi ana kuwanda but akati I wish you the best king pa ema works nyamuri kuita. All right, ko are you married? And sad. Dunia yana mbotawara hee kutu makore yangu ana kuwanda zao. Shema levoze kutu ndi nzindarora. But ziri ze music. Akakwana. Sandara, any collaboration ni mangoma artist. Pane zwa mungu runga ya kutu mtu collaboration ni mangoma artist.
maybe hip hop is in dance. yeah so far ndonyaedza dzimwe nyaya dzatiri kuda kugadzirisa kuti tione kuti ta collaborate nemamwe ma artists. Alright, izvi ndodzimwe nyaya dzatiri kufambira, but so far ndina ma artists wekuti ndingati ngatoti uyu izvezvi zvichita kuti unoita naye collabo. Hapana uronga watowamba kufamba so far. So far hapana. Tingopinda panyaya dzema drugs, unoti uchine mayusa kurova ma drugs, unoti uchine nyaya dzema drugs. Ma drugs handizombofe, ndakamuka ndichitaura kuti ma drugs akanaka. Mayusa ari kurova ma drugs, tsvagai solution yekuti mumasiye. Vamwe vanoti hazvisi easy because ma drugs anonzi ano addict, but ngatsvage kana kutotsvaga Mwari chaiye kuti toite plan, because kuna Mwari everything is possible, hapana chinoramba aiziya, because madrugs haasi kuzofa akaita chinhu chakanaka. Madrugs ari kutozongoparadza mayuta. Madrugs haasi kuzomboita kuti uzonzi uri kuita chinhu chakanaka. Madrugs anotongoramba achitongokwadza bhozi magete ezvo zvaanenge achiita anenge achiona. Yes, zvamune muchiita zvazvo, saka anenge achizviappreciate, achinakirwa nazvo, saka anenge ada kuziva kuti zvone, but zvekuitwa namoka izvo isiti because zvimebve akarohwa nemadrugs here. Akaita sendo saka ndabvunza that question kuti unotiwo chii panyaya dzemadrugs. Aiwa, madrugs ndo panobva nyaya yetalent manje papai, zvangatitaura. Zvinhu zvetalent hazvitombonindi kana madrugs kuti zviitike. Kana chiri chipo zvinhu zvinongozviita chii zvega. Saka iwotsvaga chipo chako, unyatsoona chipo chako. Chipo chinhu chaunogona kuita even usina kana madrugs awarova. Hazvidi madrugs kuti chipo chako chionekwe. Saka madrugs akatoipa. Madrugs asibonga. Saka machallenges akusangana nawo so far usaartist napi? So far unoona skill yekuti wangu ndakajuma nekafemu kadikidiki kako kandinako kakaita zvekundijuma. So unoziva unokosa zvajaira ona zvechiri zvinhu zvinyowani ona ekoza vajaira kudzimoka selfiemokatoraicha alo moka ndaipindi DJ Sparks ubatikani ndikofanira kuti mwete interviewtofonekona DJ Sparks bo zvitu zvinhu zvinyowani but nekufamba kwenguva hatinge tichitaura takujaira. Zvinofamba chete, zvinofamba chete. Ayo mambai muchingorova maweki samudhara imimi ndanzwa muchita nyekuti kanoga vachita kuti zvimadhira zvinea kutombonamata zvako. Do you believe maprofets, like maprofets atinawo munomatendawo here kuti vanhu vamwari chaivo kati motendawo muchitendero chipi munoda kuonganga? Because I believe ini kuti life is spiritual. Whether unotembawo nen'anga, unotembawo zvechiwanhu, unotembawo nemaprofetsi, unotembawo kuna Jesu Kristu, imimi munotendawo chii? Munoda chechi here mundaro? Ndoenda chechi. Ndopinda iBaptist. Baptist Union. Inini ndobhelivha ngu kuna Jesu. Relevo remaprofetsi, maprofetsi ariko. Vanhu vari right, vanhu vanoonawo zvatisingaita sei, zvatisingaone waona. But vanhu ivavo havapo pakuti isusu tega tisanamati zvekuti tega tobva tatoti haisu hatichanamati kana zvangoita ungati zvakunetsa tinoenda mumaprofeti. Aiwa, wegawo futi munhu unofanira kuzvidzidzisawo kutaurawo naMwari, kugadzira ukama wako namwari. Zvinhu zvakakosha, ndo zvinhu zvakakosha manje izvozvo. Mashoko makukutu aya, mashoko makukutu, mashoko mabhonzo atakupa asingapiwa wana, mashoko makukutu aya. Samudhara, I think last question yangu zvangu ndisati ndaenda ndeyekuti zvoni makanzi mudhara imimi ndimi mune power right now nekulegalize something, unokwanisa kulegalize chii? Hano ichinorambidzwa ichi but ndima nepower rekuti no ini as long as mokataura kuti zvakutoitwa izvi munyika munomu zvakutoitwa chingave chii chamunobvumidza iwe kuti hano magete isingaite zvavo.
Ainoonerangu zvese zviripo zviripo. Zvese zviripo zviripo. Ah zvazviri ndikoko. Zvazviri zvingoripo zvakadai. Ah vanhu ndipo ndafunga pachakuti ano City Sports ya izobhadharwe. Eh futi ai. Bangoma gangorowe episode 31 paketenzi gangwe kumangoma. Vanakirwe. Vanakirwe. Aiwa mudharaka ndakutenda ine kuya inokuti mune mine ma works akawanda amatosiya makakoshesa platform yedu makakwasa kuti muuye kuti tinge tichita ma works mwana kuitire zvakanaka but mafans adakuzva kuti kana tinga achida kuzokubhuka achida kuzokutsvaga paFacebook wanokutsvaga sei zita rakanzi chii vanokubata sei vanongoida kukutsvaga ha mostly vanongoida kutsvaga vanondibata pa panamba dza ndakatoisa pa Facebook. Right. Izvozvo. Aizvozvo ndo story ne. Dziro pa Facebook. Sava Facebook pakati na Facebook account yakanzi chi? Moka makanika. Moka makanika. Eh. Right. Ndakona nga ana moko aripo bozo Facebook zvo one day. Zvino ndika pa Facebook manje zvoti wakona pane mpfara ndanga chipisa ka. Vano vano create ma ghost touch. Yes. But iyo ingori moka makanika chete. Haina official kana chi kana chi. Moka makanika. Moka makanika chete. Right. Buko ku Instagram, ku TikTok, ku chi. Dozi tero. Moka makanika. Moka makanika. Alright. Sa mudhara pane question yabva yauya musoro mangu andingaregedze kukubvunzai mudhara. Unokuona masvika level ripi pa next maybe 2 years, 3 years, 4 years dzikuteerera? Pa next 2 years ndikuona ndasvika level yekugadzira music yakamature, you get the point? Like music inoterereka zvekutodaro. Zvekuti even kana mumakombi unoza kune imwe music isingaridzike kana mukombi. By the way, skip ayo. But so far ndozvandiroda kushandira zvekuti ndikwanise kugadzira music inoteererwa nemunhu wese. Maona, because the music is not all about kungo kuti vanhu tingojamba. No. Sometimes music inofanira kumotivata. Maona, music inofanira kudzidzisa. Music inofanira ku comforta. Ndo saka music tichiti yakakosha. Nyango ire music inokonekta direct to the soul. Waona manje. Waona. So that's my wish. I wish we ndigadzirwe music yakadaro sezvinongoitwa na baba Wingi D sematero anga ngita baba Abraham. Baba kana. Aiwa, thanks for coming Chibaba. Mara kuti zvakanaka. I wish you the best. Ninja Sasa DJ Sparks. We just try by all means. Kuti ndinge ndichiita kuti music yako it reaches many people as a meno. Thanks kwangu. Just sum all by all means. Then I wish you the best. Mwana ngo akukomborere ma blessings ngawande pamusoro pemamwe. I believe kuti the way wakasimuka na it's grace. It's God's grace. It's God's grace because wangu akawanda wangu ariko yeah sports but we were also going to break through that platform. Saka may God bless you mure Zimbabwe. Thanks for watching. Thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Don't forget to follow me on all social media platforms. Wakaenda ku YouTube uno search kuti Zim Reality ITV. Wakaenda ku Facebook uno search kuti DJ Sparks ZW. But before some follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Saishe namponesi upenyu hwako. I'm out. Oyo.